Right, mhuri yeZimbabwe, tiri pano paTichkach MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere akatikomberedza. So tinobata nyaya dzinovhundutsa, dzinokatyamadza, dzinosetsa. Nhasi ndashanyira inini Gogo Stole, vatiri kungonzwa nemukurumbira nemahunga-hunga kuti kwaita gogo vari kubatsira zvemhando yepamusoro. Saka inini ndinenge ndichida kuwitnessa, handidi kuita zvekutaurirwa. Inini chandisingadi iguhwa. Ndinenge ndichida kusvika exactly pane munhu, tichinzwa zvichibuda mukanwa mavo kuti vanenge vachizvifambisa sei. Regai nditore mukana wekuita hurukuro navo. Gogo, makadii? Ndinosimba, muzukuru. Unosimba here? Tinofara, gogo. Mhuri yeZimbabwe inoda kuziva kuti wandiri kutaura navo ndiani. Ini ndinoitwa Gogo Stole. Ndinobva kuChipingi. Alright, Gogo Stole vanowanika kupi pari zvino? Gogo Stole vanowanika muHarare, kuZimuri Park. Alright, aiwa, ndinotenda zvikuru, gogo. So vazukuru venyu vanoda kuziva kuti Gogo Stole matambudziko api neapi avanobatsira? Ndinobatsira matambudziko emudzimba, kunyanya kuvakadzi uku. Ndogobatsira matambudziko evanorwara nezvirwere zvakasiyana siyana, nanakensa, nevarume nevakadzi vari kutorerwa varume vavo, nanamarwei, nevanobirwa. Ndinobatsira zvakanaka. Aiwa, ndinotenda, gogo. Saka pane vanobirwa apa, munhu akabirwa zvinhu zvake zvinodzoka? Zvinodzoka. Ndinotumira nyuchi kana kuzvimbisa maoko nemakumbo. Zvakanaka. Aiwa, ndinotenda, gogo. Saka so makasununguka here kupa mhuri yeZimbabwe phone number dzenyu, kana kuti tozodzisa zvedu pascreen? Handizivi kuti munoda here kuti vazukuru vange vachizokubatai parunhare. Zvakanaka, phone number ndinokupai vazukuru kuti mugowana kunditsvaga, mugowana kubatsirika nekuchimbidza. Phone number tinokupai, muzodziisapo kuti vazukuru vakwanise kunge vachidzitora. Aiwa, ndinotenda zvikuru, gogo. Ko pamupfuwira apa? Ndosaka ndati kunyanya kuvakadzi. Alright. Yamupfuwira, kune vari kutorerwa varume vavo, kune vanoda kugadzirirwa dzimba dzavo kuti varambe varimo, varume vasabude bude. Zvese zvinowanika pano. Alright, tinotenda, mhuri yeZimbabwe. Muri kuzvinzwa masoko ari kubva kuna Gogo Stole. Ndofunga muri kuzvinzwa, hanzi aiwa, ndo matambudziko atinobatsira. Saka vanenge vachida kubatsirwa, munenge makuuya kuinbox, makuuya kuseri, motaura nagogo. Thank you very much nekufamba nesu muchinzwa zvirongwa zvatinenge tichiita pano paTichkach MTV. Mune mamwe here mashoko, gogo, amuri kufungidzira kuti masiya ndisati ndabva pano, amuri kuda kuudza vazukuru venyu? Ya, mashoko andingangotaura kuvazukuru vangu, musagare mune matambudziko mudzimba. Uyai ndikubatsirei. Musati gogo vanongoda mari chete. Nepaunapo ipapo unochema chema, totaurirana, ndokubatsira. Nokufamba kwenguva unozova wanditenda, muzukuru. Muri kuzvinzwa, gogo havambodi mari yakawanda, mari yekuti hanzi matukutuku emari. Hanzi pauinapo ipapo, uya kumatare ubatsirwe. Kana zvaita, unozouya wega uchitenda iwe kuti, "Ah, gogo makaita basa, makandibatsira, zvinhu zvangu zvakadini, zvakafamba." Ehe, aiwa, saka tinotenda nebasa riri kubatwa naGogo Stole. Thank you very much, tinokutendai. Kana kachinge kari kekutanga kusvika pano paTichkach MTV, tinokukurudzirai kuti musubscribe, mobva mapfanya kabherako. Kusubscribe mahara, hapambodikana mari ipapo. Thank you very much, ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita.